Zimbabwe mese even Joburg indogara around Joburg hakuna munhu anosona kunge inini chipedza inini chinodhindisa nana mama tu vari kumashure vanga vari kumashure bhazi ranga ratosumuka tichiona kuti bhazi about 100 meters bhazi raita sei rasimuka ndobva tatanga kusechwa saka chandikaita paakaramba 1.2 takadzorerana mari dzedu ndikatora 200 changu ndikaipfinyira apa pakaomweka jinaka takatosechwa kwakatouya mapurisa vechikadzi nevechirume ndibva ndasechwa masocks kubviswa boots vachida mari akatondudza tanzi vazara panze apa vanouraya vanhu ndive mbanje vatotoda mari hanzi mavashandisa imi machinda vachakuteerai vakakuurayai especially imi munhu wechirume. Anonzi Hatiperi mwamuziva? Anonzi Hatiperi ndinomuziva. Anonzo ndiye akapenga. Aiwa inini inyaya yangoti uye ari kuzivikanwa pamasocial media Hatiperi. Dr. vashoma vanomuziva because ndasiri munhu wemasocial media but kutanga nawo ndoda kuti Hatiperi one day achataura ndakapedzwa negomo yakasiyana neiri kurwa navafana ava vari muZimbabwe vafana nababa Harare vafana naMichael Mandela vafana akakwandiri nokuti pamakore vafana plus pamusic pacho